zvandida kutaura zviri kubva kune mukadzi waibuda ropa. Amen. Nyaya yandida kutaura ndeye mukadzi aibuda ropa. Amen. Hanzi pava nemukadzi aibuda ropa. Mukadzi aibuda ropa akabuda kwemayezi nemayezi achibuda ropa. Amen. Asi ndikada kuzvitaura nekuzvitarisa, mukadzi aibuda ropa akaenda kudzin'anga zvikaramba, akaenda kumuprofita epasi zvese zvikaramba, akadya mishonga yaakadya zvikaramba, akapedzisira agive up asisina tarisiro yokuti zvichanaka. Amen. Agara kwemakore asisina tarisiro nekuti akanga aenda kwose. Amen. Zvichida pane mumwe munhu pano agara ane makore nemakore achinamata achidini asi zvichiramba. Wachinja machechi taenda kwose zviri kuramba. Amen. Situation yako yaunayo haisi kuchinja, ndiyo yaunayo. Amen. Hanzi mukadzi uyu ati agara pakaita mumwe munhu akamunyevera. Amen. Zvikasini dambudziko rekera munhu arende ranyanya. Amen. Komadi kumboendawo pane mumwe munhu anonzi Jesu. Amen. Vamugaririra iyeye. Amen. Asi Jesu uyu kufura kwaaiita mukadzi akanga asingaziva. Amen. Hanzi mukadzi akaenda akati hainini ndegai ndichienda, ndo yakanga iri option yake yekupedzesera. Amen. Because akanga ane makore pasina kubatsi asingabatsirwa. Amen. Wane makore nemakore hazisi kufamba. Amen. Hanzi mukadzi uyu pakasvika Jesu, akasvika mukadzi ndokuona Jesu, asi kuti Jesu paakasvika akamhanyirwa nevanhu vakawanda. Amen. Vanhu vakawanda vakasvika ndokubata Jesu. Mumwe wakabata mapendeketi, vakabata pasi, nekuti munhu wese akanga achida kubata Jesu. Asi mukadzi uyu pana handibata. Amen. Jesu akangoti pana handibata, asi Jesu akanga abata pana vanhu vakawanda. Amen. Hanzi pakaita mudzidzi akati, Jesu zvamuri kuti pana akubatai makabatwa ipapo nevanhu vakawanda. Amen. Makabatwa nevanhu vakawanda, saka isi hatisi kuziva kuti akubatai wote chaiye ndiani. Amen. Nekuti akanga abatwa, asi Jesu akaita kuziva kuti handibata uyu ndowandinoda kuporesa. Amen. Asi vese vakanga vakamubata vachiedza kuti vanoda kupona. Amen. Pane vari kuuya kucheche, pane tiri kuuya tichibata Jesu. Amen. Asi hazisi kuita. Amen. Asi nhasi ndikandikutaurire, pane mumwe munhu asvika abata Jesu. Amen. Jesu woti pana handibata. Amen. Zvichida wane manguva ane nguva yakareba. Amen. Asi Jesu akangonzwa kuti wandibata, anoti pana handibata. Amen. Hazvinei kuti ndane makore nemakore, ane makore nemakore zvisingaite, ndane makore nemakore nditsvaga mwana zvichiramba, ndane makore nditsvaga basa zvichiramba, ndane makore akaita sei zvichiramba, asi zuva raunobata Jesu anokutaura kuti pane handibata. Panapa ndabatwa. Amen. Rega ndikutaurire usadzokere kumashure. Amen. Natsoenda pana Jesu, unatomubata anozvinzwa kuti nhasi ndabatwa. Amen. Hanzi mukadzi uyu akarasa property yake yakanga inayo mumba, akatengesa achiedza kuti zviite zvikaramba, akadya mishonga yaivava kuti zviite zvikaramba, akadya mazaya akanga asina kubikwa zvikaramba. Amen. Akapedzisira ati zvanetsa. Amen. Asi paakasvika kuna Jesu, Jesu akanatsoti hazvaireva kuti mukadzi akanga asingaende kumaprofita, akaenda maprofita ese vachimuudza zvokuita. Vamwe vachimutaurira kuti hama dzako dziri kuzodai, zvakati zviri kuzodai, asi hazvisizvo zvainge zvichimuponesa. Amen. Pane rimwe zuva rakanga rakamirira Jesu kuti tenderera, asi kana ndasvika musi wandichasvika vachandibata vese, asi ndichakunzwa. Amen. Ndikandikutaurira nhasi dangokusira rekuti iwewe pauchabata mukombero waJesu vanokunzwa. Amen. Tingabata Jesu tese tikanamata tikachema. Pane vaichema vakabata Jesu, vamwe vaiumburuka vakabata Jesu, vamwe vairira nendimi vakabata Jesu, asi mukadzi akaenda aine shungu nepasi pemwoyo wake akabata Jesu vakamunzwa. Amen. Saka ndida ngokusira kuti Jesu anokunzwa hama yangu. Amen. Pamwe kuti wapererwa
paunoti haina chisina tariro zvinhu zvangu zvese zvapera zvese zvandaida ndaenda machechi zvaramba ndaenda kuti ndaramba zvatadzika asi ipapo Jesu anoti ukandibata ndinokunzwa ne pauzhinji rwevanhu vakanga vakawandisa matauzendi nematauzendi akabata Jesu asi akanatsogwa pane handibata amen ndega ndikutaurira hama yangu Jesu anokuda amen ukanamata nesimba ukamubata anozvinzwa kuti nhasi aimbonamata hake mazvaisai aimbobata mafudzi mazvaisai aimbonibata pakati asi kana wasvika mugero kuti Jesu ada kukuropafadza anokudzwa kuti wandibata amen anokudzwa kuti nhasi ndakawandibata mukati paakandipana handibata akaropa rakabvaramira ipapo amen rakabvara rakabvaramira ipapo asi chinondinakidza pane mukadzi uyu hanzi ropa parakamira vanhu vese vakada kutarisa kuti ko ari kutaurwa naJesu ndiani asi mukadzi haana kuzvitaura kuti panapa ndapona ndadai amen hanzi mukadzi yakava secret yake namwari wake amen haana kupfambadza kuti ndazodai ndikadai asi akazviziva kuti inini ndaponeswa navambo Jesu amen vanhu vakatanga kubvunza kuti ndiani kwabatwa apa ndiani nozvaita sei asi yakatara pakanyarara zvakaitabatwa navambo Jesu amen zvaive zvake namwari amen imbotora nyaya yako ite yako namwari amen usaitora nyaya yako ite yako neshamwari yako usaitora ite shamwari yako nani nani amen haina zvainokubatsira asi ukabata iwo Jesu ramba una mwari amen uvani ndiano kukwanisa nezita navambo Jesu amen